Et nasi tudzisana ku tsvaga gradient ye line given the equation of a line or equation of the line. Right. Tava kutsvaga gradient takapiwa equation, hatina kupiwa mapoints. Takadzidzisana kutsvaga gradient takapiwa mapoints. Tikati tinoti y minus mumwe y over x minus mumwe x. Nhasi tava kutsvaga gradient takapiwa equation yeline. Right. So isusu kuti tigone kudaro tinoda kutanga tanyora kuti general equation, the general equation of a straight line. General equation of a straight line rinonzi y equals mx plus c. Aka ndoka template kema straight lines. Ma equation acho ese anenge aine kuna y wozoita imwe namba na x wozoita c. C zvinowanzomirira nhamba isina leta. Sekuti for example, tinogona kuita equation yakanzi y equals 2x plus 4. Equation iyi mukaimechanisa negeneral equation, uchaona kuti y na y zviri kuenderana. X na x zviri kuenderana. C ndiye ari kuenderana nani? Na 4. Saka m wedu anenge ari chii manja? M wedu anenge ari 2. Because m ndo nhamba iri before x, apa 2 ndo nhamba iri before x. Saka ndoda kuti tibva tatoziva manje kuti m is equal to gradient. C is equal to y intercept. Zvinorevei kuti intercept? Y intercept ndoti panodamburwa y axis inodamburwa pana plus 4. So in this equation yatinayo iyi plus 4 ndiye y intercept yedu plus 4. And then 2 uyu ari before x ndo gradient yedu. Saka vakakuti what is the gradient? Unongotarisa kanhamba iri before x. Kana uku kuna y gradient yedu apa ndiani? Ndi 2. Sekuti dai tatapiwa kunzi y equals 3x minus 1. The gradient yedu pa equation apa ndiani? Ndi 3. Gradient equals 3. Tikapiwa equation yakanzi 2y equals 6x minus 1. Apa gradient yedu haisi 6. Nenyaya yekuti uko tina 2y. Tinototanga tadivhaidha na 2 na 2 na 2. 2 na 2 zvokanzurana. Kuno kwasara y manje. Wochizoti 2 into 6, 3x minus half. Saka gradient yedu inenge iri 3. Gradient yedu ndiyo namba iri before x kana uku kuna y. Namba iri before x ndoinonzi coefficient ya x. The coefficient of x when we have the y on the other side. Y equals iyoyo coefficient ya x kana kuna y ndiyo gradient. Saka tinogona kutsvaga gradient kana takapuwa 2 mapoints tichiti y minus y over x minus x. Kana kuti togona kutsvaga gradient kana takapuwa equation tinongotarisa coefficient ya x. Coefficient ya x iyoyo ndiyo gradient yedu. But kana kuine imwe nhamba iri kunoku kuna x kuna coefficient ya y kunoku, totanga tadivhaidha everything ne coefficient ya y iyoyo. Then the coefficient of x then becomes the gradient. I think this is a lot easier. Tinoda tatapuwa nhamba iya yakanzi y minus 3x plus 2 equals 0. Hapana problem. Tinongoironga futi kuti imeche na y equals mx plus c. Tinongosiya y wedu kuno. Totora 3 minus 3x ojamba equals sin e anosweta chi plus 3x. Totora plus 2 wedu ojamba equals sin anosweta chi minus 2. Ninye kutu ukutina y saka gradient yedu ndi 3. Hazina kana kumbooma. The coefficient or the number that we have before x, which is the coefficient of x,
kana kuno kuna y ndo inenge iri current. Pa general equation yedu ndo inenge iri x. Sorry, ndo inenge iri m. M ndo gradient yedu pa equation I. C ndo y intercept. Tichazodzidzisana kuti C anoshanda sei. Patichange takuita lesson yemagraph. Ndo patichiona kuti C ano intercepta sei y axis. I think it's something. But listen to us. It's a very good thing.